Ini ndakabatwa Chibharo Nemwana WaTete vangu ndiri grade 7. Mushure mekunge amai vangu vashaya, baba vatora mumwe mudzimai kwakuya kuzondikumbira kuti agare neni ndichienda kuchikoro kuHarare. Kwakufamba neni usiku nemunhu aiva nemotokari. Ini ndaitofarawo kuti zvimwe upenyu hwachinja semunhu aigara kumaruwa. Nyamba ndopakafira upenyu hwangu. Ndakabatwa Chibharo usiku hwacho, kwakunzi ukangotaura chete pako papera. Nekuda kufunda ndakanyarara. Apa kumba kwakewo kwaiva nemudzimai aitoabhusa vana vakewo kuburikidza neni. Since aive wechipiri iye aiva asina mwana. Zvino mwana watete vangu uyu akazoshaya nechirwere. Ini panguva yacho ndainge ndati kurei. Pandakazonzwa kuti chirwere ndakanotariswawo kuNew Start ndokuwanikwa ndinacho. Zvino ndinotomwa mapiritsi but mwoyo wangu unogara uchema, kushungurudzika. Ndinotoita sendakatoiswa munyama naye because handina kana chakanaka chandinoita, uye nanhasi hapana wandakaudza mumhuri. Ndingadiwo ndibatsirikane vedu weye because ndinogara ndichingomutuka kunyange akafa kudaro, because iye vana vake they are happily married nekutochata zvose, but inini ndini ndiri kutambura. Ndoitawo sei naye hama dzangu kuti ndikwanise kubuditsa pfungwa idzi because munhu wacho akatofa. Dzimwe nguva ndinotombofunga kana kuzviuraya chaiko chaiko. Ndibatsirewo hama dzangu nemazano ndisati ndaita zvimwe zvinhu zvakashata paupenyu hwangu.